Maita yenyu vadiwa vatariri ngatitererei tigogona kuchengeta vana. Mutsika dzedu nemagariro tinoti kuzvara kwemumwe kuzvara kwakowo. Saka mwana uyo wauri kutengesera zvinodhakwa, mwana uyo wauri kuona ari paVuzu, mwana wakowo. Patabva muchikamu chekutanga ichi, Chief Superintendent wangotaurira nesu. Enderei zvenyu pamberi. Ndinotenda. Doro nefodya nezvimwe zvinoshandiswa kumaVuzu party hazvipiwe mahara. Zviri kureva kuti mwana ari kutowana mari. Handingada hangu kuti kumba, asi kazhinji kacho tinozviziva kuti vabereki tisu taregerera vana tichivapa mari idzodzo dzekuenda kuri kuitika izvozvozvo. Isu semapurisa tiri kuitei semubvunzo wenyu. Isu semapurisa tiri kuenda kwakasiyana-siyana kunoungana vana, kungave kuzvikoro, kuma-colleges, kuma-universities, kunopa dzidziso. Asi tiri kuti dzidziso haibudirire yoga pasina tsigiro yevabereki. Isusu kana tichinge tataurawo, varayiridzi vari kutaurawo neukoko. Isusu vabereki ngatichigomberedzai neukoko. Uite moto wemuchando wegombedzanwa, Mai Chisamba. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Nyaya iri pano hanzi haisisiri yekukandirana kuti mapurisa ari kuitei, vekuchikoro vari kuitei, anangana vari kuitei. Nyaya iri pano sekutaurwa kwaitwa naChief Superintendent hanzi zvibvunze kuti ini ndiri kuitei. Inini wacho ndiri kutarisa pachivhitivhiti ndiri kuitei. Ndomboya kwauri Chimandara. Vamwe vabereki vanoenda kunze kwenyika, vosiya vana vachigara vega, vanenge vakuvapa mari yakawanda. Vana vaya ndo vanozoita mapati. Ukatarisa kazhinji kacho anoitika kunzvimbo dzemhando yepamusoro-soro, nzvimbo dzinogara vanhu vane mari, ndokunenge kuchiitwa mapati aya, nokuti vana vaya havachazivi kuti mari yavo ishandisa kuita sei. Maita basa. Mashoko akanaka ari kutaurwa nevana. Isusu tiri kutaura kuti hapana chakanaka sekunoshava, asi musashave muchikanganwa vana. Isiri kukurudzira kuti kana maenda kumhiri ikoko mukati shavei, dzokerai vana, uyai mutore vana, kana kuti chengetedzai vana. Nekuti manzwa vana vari kutaura pano kuti vaye vana namai vane mari, vana nababa vane mari. Pakutumira vana mari pai, ndo mari dziri kuenda kuVuzu. Nomboya kwamuri honorable, imi basa renyu ndiri kutarisa vana. Chii chiri kuitika? Ngibona ngani indaba yamaVuzu party abantu bakobulawayo siphuzele kakhulu ngoba ayiqalisanga izolo. Osokukubi khona ukuthi sokuke kwaba labantwana asebedlule emhlabeni, kodwa kube yindaba eqalise kudala. Kuqaliswe kudala sibili ngoba ngesikhathi uqaliswa ubungeke ube kwazi ukuthi kule Vuzu party la ngoba bebesakwenza secret. Khathesi songani street bash esenzakala even estreetini uyathola kusenzakala. Mina ngike ngananzelela especially first week yezikolo zokuvalwa, first Saturday akuyabe kungahambeki especially lapha eHeadensline. Then le last week nxa izikolo sesiyavulwa ngikho lapho kuvaleliswana khona, kodwa ububi bangikhona sesiye sahlangana labo ikhona ukuthi kusuka kube lezidumbu phansi. Njalo nxa bethola amapholisa azama sibili ukuthi agijimise, but thina ezabazali lami ngibisela iblame kithi abazali esiyithi abantwana bethu abaphuma begqoke okungayenziyo ngoba sihlangana labo ezitreetini. Indlela ababegqokeyo ngayo wena umuntu omdala usuke ubaleke le ndlela okuyabe sokusenzwa ngakhona. Thina sazi ukuthi utshwala abuvunyelwa unatha estreetini, kodwa abantwana bethu kade sebebunatha estreetini. Kodwa ke umthetho ukhona ngoba umthetho usazaba khona ngoba sokufikile ivini laseParliament ukuthi kulento eyenzakalayo enjalo especially koBulawayo. Ngiyabonga. Mashoko makukutu avari kutaura. Nyaya dziye dziri kubuda handiti muri kuzvinzwa kuti nyaya iyi haisi nyaya yanhasi. Iye zvino yazobuda handiti rine manyanga ariputirwe. Vari kuti mitambo iyo yakabvira kare vanotori nemazuva avo vanoita kuti kana vanovhura chikoro kana vanovhara chikoro ndikoko, asi vari kuti iyesu vabereki mapfekero ari kuita vana vedu tiri kumbatarisa here? Muri kumbaona here? Hatisi kuti nokuti vana vedu kana tichitaura navo unonzwa vakasara havazive. Vana torasa vana here pamusoro pefashoni, nekuti izvozvo dzimwe nguva zvinofurira vana vedu. Honorable vataura kuti ngatitarisei zvakare mapfekero evana vedu. Ndomboya kudare zvakare. Vanoshanda nemakombi
nekamuchika-chika pavanobva vaziva kuti kasangana ipapo makombi iyayo obva azadza vana ivavo voenda kuri kuitwa mutambo iwowo. Saka imimi tingawirirane here kuti vanhu vari kuita vana vari kuita sevanobiwa? Nekuti kana vasiri kuziva ka imhosva kayoka kuti munhu anongombunyikidzwa ka oiswa mumota asingazive kwaari kuenda. Ndizvozvo here? Handingati vana vari kubiwa, asi ndiri kuti umwe mwana anenge asingazivi kuri kuendwa, nenyaya yekuti ari kungoteera shamwari. Shamwari inogona kunge iri kuziva kwavari kuenda. Umwe mwana wamanyata asingazivi ozoona ato pakati peVuzu, ozoona akutonzi imwa apa bvisa pendi ita zvakati nezvakati. Ndizvozvo aiwa, kana tichikurukura ka hakuna anokanganisa, munhu wese ane maonero ake. Nhaika ndinoramba ndichidzoka kwamuri. Mai vari kutaura pamusoro pevana vamwe, vangave vari vachoma vasingazive kwavanenge vachienda. Saka isusu tiri kutiwo kunyange kuvatariri vevana kana kuvabereki, zvakakosha kuziva shamwari dzevana vedu, nekuti kana tisingadzizive nomboya kwauri bhebhe. Mina mbone ngani inkinga esilayo yokuthi njengoba umama echilo ukuthi lapho okwenzakala khona amavuzu party singakhalela indawo yama-venues. Thina sithe sikhula sifunda besile ndawo kade sihamba khona ukuzikholisisa, ubukwanisa ukuya e-youth center kule ndawo kade sayenzakala ezokuzikholisisa. But khathesi sokwavalwa indawo zonezo. Ungakhangela i-curriculum yesikole, abantwana sebetshona esikole 8 to 5. So nje abasakhulayo umbuzo okhona ukuthi nxa sifuna ukuzikholisisa, nxa sifuna ukuyaphumula, sihamba ngaphi? And sonke lokho esidiscuss indaba yamavuzu party, ama-voices amaningi azwakalayo ngabantu asebekhulile abazali. But asikabuzi abasakhulayo ukuthi yindlela bani esingazisebenzisa ukuthi sikwanise ukubancedisa, ngoba ukuphumula kuqakathekile, ukuzikholisa kuqakathekile, but kufanele sizikholise endaweni ezisafe. And khathesi nxa sikhangela kuma-communities yiziphi indawo ezikhona ezisafe. Kuhle ngoba namhla silo honorable okhona. Indawo eziningi sezirentiswa lama-church, even as a council, but kuzindawo zabantwana abanjani abasakhulayo ukuthi bezikholisise. Mashoko echokwadi. Bhebhe ari kuti makuriro akaita vana kareko kwaive nenzvimbo dzekufara dzamaiziva kuti apa ndo panofara vana apa, zvamaiziva kuti apa. Iye zvinezvi nzvimbo dzese idzodzo hakusisina. Vana havasisina, havachaziva kana kwekunofara. Saka ari kubvunza kuti saka iye zvino vana ava vanonofarirepiko? Nekuti mukatarisa nzvimbo zhinji dzimwe dziye dzaimbofarwa pakatovakwa zvinhu pane machechi. Saka iye zvinezvi vana vakuita sekutinwa kuchechi. Saka munoziva kuti kana vana ivava vasina kwekufara ndo pavanozopunyuka. Handi? Aizi nyaya yekuti tingange tichida kupa mhosva kuti mapurisa asi kuita basa rawo kana kuti chii, nekuti tsika nemagariro yedu vanhu vatema yabva yatokanganisika, nekuti zvatinoona mumatelevision atinenge tinawo, zvatinoona mamusicians zvanenge achiportreya mumavideos avo anenge achitipa, nesuwo vana vachiri kukura zvinotikanganisa pakuti takudawo nesuwo kupinda kuitawo anonzi maslay queens nechirungu. Saka iyoyo nyaya iyoyo ndeyekuti peer pressure inozobva kumashamari dzedu kuchikoro anenge achibva kuchild headed family isina vabereki vanorarama nekudhakwa. Inini ndine ndichibva kumba kune mamorals, mavalues, hunhu hwakadzika. Kana ndasvika panzvimbo yakadaro ndakuda kuchita sei, ndakuda kuchikwanawo kuti ndisazosekwa kuzonzi uyu akasara. Saka mangwana zvatinongozoona ndezvekuti whether mapurisa aita basa rawo kana kuti anoita basa rawo, vaya kuchikoro kuzotiudzisa kuti madrugs akaipa pakati, mavuzu parties akaipa pakati. Kana inini tsika nemagariro ndagara ndisina, pfungwa dzangu dzagara dzichida kuenda kuVuzu, mangwana ndichamukirako. Saka iyi haizi nyaya yekuti chii, haizi nyaya yekuti mapurisa achiita basa rawo. Ndizvozvo mashoko makukutu. Tinotenda, muri kunzwa mwana, vakawanda vanoda kusairira. Vana vari kutaura kuti mapurisa vari kuita basa raro, vamwe mabereki vari kuita basa ravo. Munoziva zvinhu zvamunotora vana, zvinhu zvazhinji zvamunotora, muri kutora zvemanga-manga. Iye zvino vari kutaura kuti slay queen,
chiko chinombonzi slay queen. Ngatisangane muchikamu chinotevera.